traditions are sika pa level yekuti izvo zvindichiparidza kudai ndakaberekwa musociety ine traditions ayo. Ndakaberekwa mumhuri yandakaudzwa kuti tete wangu wairoya wanga wasikadi kuti mhuri kwedu ibudirire. Ndakakura ndichivenga tete kwete nekuti vakatitadzira but ndotsika yekumhuri kwedu kuti tete havasi right. Ndisina proof nanhasi tete andivafarire. Those are traditions. Kuda kuti une munhu wawakamaka kwete nekuti akakutadzira but wakura uchingodzwa unzi asipo. Saka zvimwe zvitemo unotokwereteswa utadze wega. You need to have the truth and verify kuti is this true. I will explain again. Ichokwadi kuti Mwari ndewa munhu wese. Asi Mwari awi experience when munhu wese. Munhu wese akasikwa na Mwari. Saka Mwari ndewa munhu wese. But kuita kwa Mwari akusi kwa munhu wese. Kune condition yekuti kana wagamuchira Jesu watenda maari unosangana neumwari. But nokuti wakasikwa uri panyika uri wa Mwari but hauna umwari. Umwari ndochiko the acts of God in your life. Pane office ya Mwari as God. Kogoita office ya Mwari as Father. Baba vedu vari kudenga muna matowana vake vakatengwa neropa ra Kristu vakuopereta mu family. But God is God the creator ewe munhu wese. But God the Father ichoice ya munhu kuti ave baba wako. Akati Mwari ndiwe munhu wese. Ishuwa. But umwari hausiwe munhu wese. Saka sambofa nyepera tikachero zvamandiita izvi Mwari ndiwe munhu wese. It's a half truth. Get the original truth, the complete information. Mwari ndiwe munhu wese. Asi umwari hausiwe munhu wese. The acts of God are designed to deal with the children. But anoita saka uchiona ukasangana nechifeve ukachiti hesi hure munonetsana. Why? Ndo zvaanoita kwete zvaanoda. Anotodawo kusiya but kuda is not enough. Why? Because sin has spiritual backing power. So kurarama righteousness, you need the backing of the Holy Spirit in you. Decision is not enough. Mazwate enda kuma girlfriend kuzvifeo. Ndaitoenda ndisingade. Ndaitozvudza ndega ndatopedza zvandaita zvokuti hapana zvandiri kuita apa ndosiya. Kurogwa kuita ndidzoke futi. But watambira Friday, unowanza kuti ndangopfura neko. Unoshaya kuti but inda zvichindibata ndatambira. Ndapera mari handidi zvakaipa. Chakaipa chacho chinototsaimira iri muhomwe. Saka chona unofunga mushe kana usina mari. Ukaibata undozodzwa nevanhu kunzi munaimba kai muchidya mari. Madingo tsvaga stand yakutopera. People hear me very well. Challenge hombe yatinayo ndeyekuti takaudzwa zvakaipa kuti kune moto kune gehena. Irora haisi gospel. Warning zviziviso. Hauye kuzonamata nokuti uri kutya kutsva. Wati ko gehena rikanzi hariko uchanamata here? Wezi wakaona kuti waitya kutsva. Unouya kuzonamata nokuti Mwari vakanaka. Vakakupa upenyu hwauinaho. Hauna kusarudza iwewe wakeri kana waapano. Nokuti dai usina kuuya kunako waicomplaina because wanga usiko. Ende hakuna vanhu vaichema-chema dai wauyawo. Ichocho chipo cheupenyu zvinotenderwa Mwari izvozvo. Vamwe vakafa vari vacheche iwe uripo. Paucheche hapana kungwara kwataiita ka. Zvakangoerekana zvaitika mukutamba nevamwe vamwe vakatoshaika. Isu tiripo. Wotoda kuti asi dai Mwari anyatsondida andiitira zvakati. Zvese zvatinoda muupenyu zvidiki pane upenyu hwacho hwaakatipa nokuti anotida. Ndakuudza kuti munhu anotengesa purazi kuti aende kunorapwa cancer. Life pachayo iri expensive. Zvimwe zvese zvaunoona mulife uchichemera izvi zvakachipa. Bvunza munhu ari panhoo yerufu anokuudza kuti chese chauri kuchemera mulife chakachipa. The most expensive thing gift of life upenyu. Muridzi wabuilding yaka. Kana Bible richiti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Aite challenge nestatement iyoyo. Nokuti ndakatizirwa sandanamata kai. Saka akanaka akabva kuna Mwari ndomuona kupi ndakatora ndega ndiri boys.
That statement was dangerous to me. Ushika ndakaita prayer nditi I need a revel Mwari ndibatsirewo pa statement iyi. Nokuti ndinogona kutomuramba izvo ndikatora akanaka anobva kwamuri. Wazvipachena kuti ana kubva kwamuri ndakataga ndega ndezvandakaona. Iro richiti akanaka anobva kuna Mwari. Then the Lord gave me this word. Panoti Mwari kana kuti God unogona kubvisa. Oisa panoti word. In the beginning was the word. The word was with God. And the word was God. Which means kana shoko chiri mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Wawinaye iyeyo anoita futi pa statement iyo pakuti kudi when you pray iwe unonamata kuna Mwari wacho. Iye anoisa shoko rake maari. Nokuti iwewe wakava born again kuti Mwari akugamuchire. Saka wawinaye akaitwa born again agamuchirwa na Mwari ndiye wacho. Statement ndiyo haifana kunza divorce kana wane revelation. Nokuti wawinaye akava ni shoko la Mwari atova. Challenge ombea tinayo ndaye kuti takaudzwa zvakaipa kuti kune moto kune gehena irora haisi gospel warning zviziviso auye kuzonamata nokuti uri kutya kutsva wati ko gehena rikanzi hariko uchanamata here wozi wakaona kuti waitya kutsva unouya kuzonamata nokuti Mwari vakanaka vakakupa upenyu hwawinaho hauna kusarudza iweyo wakeri kana waapano nokuti dai usina kuuya kunako waicomplaina bhozi wanga usiku ende hakuna vanhu vaichema dai wauyawo. Ichocho chipo cheupenyu zvinotenderwa Mwari izvozvo. Vamwe vakafa vari vacheche iwe uripo paucheche hapana kungwara kwataiita ka zvakangoerekana zvaitika mukutamba nevamwe vamwe vakatoshaika isu tiripo wotoda kuti asi dai Mwari anyatsondida andiitira zvakati. Zvese zvatinoda muupenyu zvidiki pane upenyu hwacho hwaakatipa nokuti anotida. Ndakuudza kuti munhu anoona kutengesa purazi kuti aende kunorapwa cancer. Life pachayo iri expensive. Zvimwe zvese zvaunoona mulife uchichemera izvi zvakachipa. Bvunza munhu ari panhoo yerufu anokuudza kuti chese chauri kuchemera mulife chakachipa. The most expensive thing gift of life upenyu. Thank you for your grace. We thank you for your favor. Mazvita ekutara muupenyu wedu. Mbiri yose tidzorere kwamuri muri Mwari anotigonera. Zvikarwara zvikafa tinoramba tichidana kwamuri. Mukubroka mukuvengwa munoramba muri Mwari. Nokuti imi munaro simba, you are resurrection and life. Baba ndiri kutaura kumutswa kwemarelationships akafa, kumutswa kwemabusiness akafa, kumutswa kweutano hwaparadzwa. Muri Mwari anonzi resurrection. Sekure wakamaita kuna Mary and Martha, I am resurrection and life. I speak life. To this dead marriage, I speak life. Dead business, I speak life. In the mighty name of Jesus. Kuti kuchikoro pane game yaitamba maimakana kuti anenge angokotama hazvina basa kuti uri kurutsa as long takamakana ndopaunonoti uku uchirutsa uku uchiroka ende haugone kukomplaina ende uchindiro ndiri kurutsa mindiro iripo yakanaka wanga wakotama kana une wakamakana na urutsa wakamira. No power in my rights. Your platform kuchina so. Ngatichengetedzei dzimba idzi. Musarega murume wako anongoenda because haona kurongeka. Kune vakarongeka vari kusiiwa nekuda kumwe china. Don't judge people kana wako ari pamba. Ndakazodiscover kuti vamwe varume vasiri kunze vakasiri kuenda kunzewo. Havana zvokuendesa kunze kunodhura. Kunobhadharirwa vanhu rent kunzewo kwasamuzvizive. Akakuti kunze kunodiwa munhu ndiani? Akudiwe munhu kunodiwa zvikwanisiro zvine munhu. Asikana ngatina matirei dzimba isi. Vamwe mainhingi murume wakaenda. Isu ngati wedu aripo. My husband munhu anozvibata. Akatobatwawo nesituation. Kunze uko kunodhura. Handizive varume vandiri kutsika manje ava. Emazuva ano vanoti bho here varume, bho here akumana. Inetseka kuti sei munhu akasachengeta mwana wake anotonyeswa ku maintenance
indaifunza zvaifanira kuita easy kuti munhu ade mwana wake. But zvatinofunza kuti zviri easy, zviri common hazvisi. Kune mweya inorwisa munhu. Nokuti wake waakabereka achengeta. Nyika pakutosvika kugara pasi kuti ngatisungei ana baba vasiri kuchengeta vana. Unoziva dai kusina NASA, vamwe vabereki dai vakafa nokuti vakabereka vana vasingazivi kuti vakaberekwa. Vabereki vakutopona nemari yekunasa iva nevana. Nyika yakagara pasi kana tikasaisa NASA vamwe vana marombe mwegara anofa. Raiti zvinofanirwa kureruka kuti munhu achengete mubereki wake. Hazvina kuita sekudaro panyika, pane mweya inorwa nevanhu. Kana uri mubereki une vana vanokuchengeta, ipambiri kuizvi Mwari wakuwanira nyasha. Nokuti hazvisi easy kuti ungonzi une vana, kune vana vazhinji vanotowana, but ukaona mubereki wako unonzwa tsitsi. Kune mweya inorwa nemhuri. Ukaona mhuri yako yakangona paso muchinamata Mwari, ipambiri kuizvi naMwari. Kudza Mwari ugare kuna vanotenda. Nokuti hazvisi nyore. So ukaziva kuti ndimwari, kuva nemwana chaiye muruoko handi chinhu chiri nyore. Kwauri zvakajairika nokuti une vakawanda. Hauzive pain inofamba nevanhu vanenge vachitsvaka mhuri. So kana mhuri ukaitarisa iripo, inyamwe mukushaya. But nyaya yekuti vana unawo zvinokudzwa Mwari izvozvo. Vanhu vakamirira kuti vatange vaona zvihombe muupenyu kuti vazowana nguva yekutenda Mwari. Zvazviri izvezvi munoziva kuti nzara chaiyo, kunzwa nzara iropa fabwe. Reganitsanangure. Ukanyanyorwara unotomanikidzwa kudya. Rani unosvika stage yekuti hauchanzwa nzara. Kutone mapiritsi anonzi maappetizer anokoka nzara. Ukatoona uchitoinzwa so ichiti Mwari vakanaka ndiri kuinzwa. Nokuti kune mapiritsi ekusainzwa. Every level stage yauri inoda kuti ugone kushumira Mwari wakasununguka. Kune mhepo dzakatakura mapromises Mwari zvaakavimbiswa hazvisi kuitika. Nokuti kune mhepo yakatakura that promise ikaenda nazvo kure. But ndanzwa shoko rekuti nyangwe mhepo yaivapo, asi zvaidiwa naElisha zvakadzoka zvikawira mutsoka dzake. Ndinokumbira vatumwa vekudenga masikati ano. I command the ministering angels upon the grace of this house. In the mighty name of Jesus. Every demon rakatakura vana vako ukasara uchidza ubereka una mwana, the spirit of barrenness, the demon of barrenness, I command you now. Release those kids in the mighty name of Jesus. Chakatakura basarake, chakatakura mari dzake, chakatakura michato yake, in the mighty name of Jesus. Munhu wese muupenyu ane chamwari chiri mari chekuti ukava nemeso mweya unogona kuchiona. Zvakafanana nevabereki vedu. Kana Bhaibheri ichitikudza baba namai vako mazuva ekuramba anowedzerwa panyika, kalenda rako riri respect and honor yemaparents. Blessing iyoyo iri muoffice, iri muparental office, haiwanikwe kuchechi. Hakuna kumwe kwainowanikwa. Zvakuti munhu akada kutokuroya, munhu achakudza kuti mubereki wako hasi right. Chiyana nevabereki vako. Nyaya yekuti ndeyekuti kana vakatonzi vanoroya, kana Bhaibheri richingotikudza baba namai vako harina kuisa koma roti kana ari muroyi imbosiya, kana achidhakwa imbomira. Office yekungova parent haisi office yecharacter, ioffice yekuti akaita give birth to you chete. So that reason yekuti akakubereka, character does not matter. Akakubereka iye ukamutengera sugar ari muroyi, you can still carry the blessing. Why? Nekuti kuti ari muoffice yake as a parent. Pakatoita difference between a man and a husband. I'm sure ladies you know. Ladies, I'm sure you know. Sometimes you know the husband I'll start one actually, but men here repose. And your prayer, I know you are looking for a husband inside that man. May God turn that man to become a real husband. I prophesy into your life. May God turn that man to be a real husband. And I'll show you a simple difference between the man and the husband. Jesus said, go and call your husband. He said, I have no husband. Why? Because Jesus is another dimension of a husband to the church. Why? Because he's the one ready to supply the woman with the waters. Amen. But the man at the house sent this woman to look for water. But there is a man who has water already. Oh, yeah. I'm sure somebody's hearing me.
Jesus. So a man who always put demands, but a husband who always supply love. Matraditions ari kusvika palevel yekuti izvozvi ndichiparidza kudai ndakaberekwa musociety ine matraditions ayo. Ndakaberekwa mumhuri yandakaudzwa kuti tete vangu vairoya vanga vasikadi kuti mhuri yekwedu ibudirire. Ndakakura ndichivenga tete kwete nekuti vakatitadzira, but ndotsika yekumhuri kwedu kuti tete havasi right. Ndisina proof nanhasi tete handivafarire. Those are traditions. Kuda kuti une munhu wawakamaka kwete nekuti akakutadzira, but wakura uchingodzwa kunzi asipo. Saka zvimwe zvitemo unotokwereteswa utadze wega. You need to have the truth and verify kuti is this true?